Right, tobatsirana sei naye chamari. Ndagena wins office. Kugadzirwa size Inzwa chamari. Nyatsoti gaga nyaya yako tibatsirane ndoda kuita ndichinyora statement. Okay, nezuro handina kukushta paden. Vanatsotsilas vakakoma paden pangu deepers. Ndokundinyamurira masini ese kusala pavaground. Ndatozoti Jazz Baya munazi kuti ngwanda rashambura neteam. Ndakwazi yese yabva yapera officer. Ewe. Taura zvakanaka ndizive nyaya yako. Ndonyora statement rekuti chine zvauri kutaura izvo. Please officer. Help me because shwala iri kuoneka pachivanze iri kuratidza kuti team reketaz ranyamura madzina angu. Uri mboti iko iwe? Wabirwa here? Yes aya. Okay, wabirwa. Manga mune Heavy Chindanga, 4 Pace Jordan Shwada, Beaver Colors Relief, Global Research Rasta, Sujaya kwa Sizzla, plus 2 kg ye 2 kgs zechi? 2 kgs ye mafuta.